Oh, hava sekuru, ini chandakamurambira mukadzi inyaya yekurova mbwa yangu. Imbwa dzangu dzasina rugare mumusha, ndakaramwa. Moti ah, ko moti pamba chakanaka. Alright, tarai muone. Uyu munhu kana aenda kubasa kuvarungu koko, unouya unonditumira mapicha akasimudza zvikiti, imbwa dzavarungu achidini, achingosvika mumusha mangu, imbwa dzangu dzorohwa. Hapana kana mbwa ichambogara mumba kana ichamboita sekuti iri pedo nomunhu anga. Dziye dziri kuzhe kuruvazhe koko dzichimhanyisiwa imbwa, kuvanga mbwa kudini. Musakangoti ndiseve mutoini papa imbwayo dziya kuti ndidlewo nyama ini. Imbwa dzibata kushuro mumulaini muchi mumembwe uku, mumhara, nguruve ndichibata. Iye kana abva kwaabva unova achirova mbwa dzangu. Ndikamubvunza kuti imbwa dzomurume wako ndedzipi, idzo dzokubasa nedzidzi dzangu? Kukaidziya ndedzemurungu. Saka ndo ndikati, ho, saka murungu ndiwo unodana naye, sei usingarovi dzomurungu uchidzisumudza uchitamba nadzo? Ini dzangu pano pamusha dzinorohwa. Andakaramba, ndikati, "Go back." Ndakata kudzinga, ndikati, "You are fired, I'm tired." Ndikataura pachirungu ini vasekuru, ndikati, "I'm fired, go back, pack your things and go." Akati, "Zvino baba wemuka." Ndikati, "Handichadi, ndaneta neunondirovera mbwa pano pamusha." Hai, ndakaona kuti kana tikarega nyaya iyi yaida kufanira kuti isvike kana kumatare chaiko chaiko, asi ndakaona kuti no, zvokuenda kunomusungisa kana kuenda kumatare zvinondinyadzisa ini. Better ndimire somurume, better ndingodzika. Ndikati, "You are fired once." Ndokumudzinga kwandakaita mukadzi uyu. Hazvire ini, hazvirevi kuti inini ndaikona kugara nomukadzi bodo bodo. Mukadzi ndogona kugara naye chaizvo, ndaimuda kumubata chaizvo sezai, but singwi singwi yakaita tikutani ndiyo yekurova mbwa dzangu, asi kubasa achitamba nembwa dzavarungu, dzangu mbwa dzaparei? Ndikati, "Go back, you are fired, pick your stuff, go back." Handina kana kumbomuperekera kana kumbokuita gupuro, ndangoti, "Go back, chiinda unotamba nembwa dzavarungu nekuti dzangu haudzidi." Ndokumudzinga kwandakaita mukadzi. Ndakamudzinga in silently and good way, kwete zvekugwa naye. Aa, ndakangomudzinga zviri good. Nanhasi unokomutaura kuti